chinotanda chinodi chinoryiwa ngatisavhundusisa nezvimwe zvinhu zvisina kana nebasa rose uye zvakare seutungamiriri kana muchinge mapinda pazvigaro samadzimai tinodawo kuti mutitarisewo panosharwa makomitis paya tinoona vazhinji vanongonyanya kusumudzira vanhurume isu vakadzi tinarowo simba rokutonga ende ruzhinji chero mukaona pamatare ana mambo kana ana sabhuku munongozosvika moita zvenyu mucheka dzafa asi isu vana maiti state tatonga kare nokuti kana ndiri mudzimai wamambo ndikazova kuti mangwana kune dare ndinotobva ndatovaudzwa kuti zvamurimi handi munoona mamiriro akaita nyaya mugozondosvika modai mambo vasvika pakuzondotonga vanongonosvika votongozadzisa zvakatarwa namai kare saka tipeiwo mikana samadzimai nokuti tisu tinotonga imi munongovana mucheka dzafa zvakare tinenge tichidawo kuti pamakomitis amunosarudza pinzaiwo madzimai kunyanya tinotovawo neruzivo zvimwe kutodarikawo imi varume asi nenyaya yekuti munongotitsikirira uye muchingoti iyemi sezvo makangogara makanzi ndimi mune simba aa nesu tinarovo misha mizhinji sake muchiona vakuru vakaisa shumo yekuti musha mukadzi kana pasina mukadzi musha haumiri munhu akabva kwaakabva kumount darwenuku akakwanika uri joni kuti pazonzi nhasi ndepava chipezeze mukadzi saka madzimai tioneiwo tiiseiwo pazvigaro mikana yekutonga neruzivo tinarwovo zvizhinji tisu tinokupai munongozondopurezenda zvenyu nokumirizika mirizika somweyo svina asi zvine zvabva kune suva namai saka tinotokumbirawo kuti kana pananzi nhasi kurikitiwawo mukanzuru full council meeting musangotorana pachi gentlemen zivisaiwo kunyangwe nesu madzimai nyangwe tine zvana kumusana tinouya tinenge tichitova nezvakakosha zvatinoda mukurarama kuzhinji kunoitiwa mukadzi ndiye wakatakura nhamo yose imi vana baba hamuna zvamunoziva mune muri kumabhawa kuti mwana wakudziwa sei mwana waenda kuchikoro sei pafiwa here tinongoona vana baba mune muchingo wakumabhawa isu vanhukadzi tisu tine basa rose saka chero pananzi full council meeting isai zviziviso zvinoita kuti tese tizive tikwanise kuuyawo isuwo sevechidiki tichizotaura zvichemo zvedu tichinzwawo zvamunotaura imomo tichikupinduraivo ndozvinhu zvatinokumbira kana muchinge mava pachigaro zvakare isu samadzimai tinotodawo zvikuru kuti tipindewo pazvinzvimbo izvozvo zvokukwikwidza izvozvo saka imi musatidzvinyirira tinotodawo kutomirawo tichitotaurawo pfungwa dzedu tichitotungamirirawo samadzimai saka tinotokumbira mukana woyeyo kuti tiupuwewo nemi varume nokuti ndimi munonyanya kutisunga nokutidzvinyirira zvakare kune vari kuda kupinda pazvigaro hakuna munhu murume unga mukomana unganyenga musikana achikuudza kuti kana wandiramba ndotokurova nebonda iwe musikana ugozotarisira kuti kana wava mumba imomo uchagara zvakanaka kana watongondizivisa kuti kana uchiri kundinyenga uchandirova nebonda kana ndakuramba kwokuzoti ndava mumba kwounondirova ndichikwa mai vangu kwokuzoti ndava mumba vana mai ngatisvinurei mukavaona vachiuya vachizokuudzai kuti zvokwadi kana mukasatondida nhasi negumbo unoenda usina kwokuzoti wavamba ndopaunondosara kana vachitouya kwatiri ngavauye vachitinyenga vachitotinyengerera nyangwe ndozondoona nhamo ndaomba asi zvindambonyengererwavozve zvamboratidzawo kuti ndadikwa nokana ndikatongotanga nokuvhunwa ruoko kwokuzoti ndava mumba ndotogurwa musoro saka samadzimai tinoti izvozvo zvinhu zvese ngatizvitarisei kuti pavanouya vachizotaura nesu vari